Zimbabwe muri kuzviona sei. Hey, oh, Tagwirei. Oh, yours truly miss a one blow. One blow. Foolish government. Yeah, me raspi. Urumende yemageva akatumira mbava. Geva. Urumende yemageva tiri kutongwa netoti. Yemesonuri geva. Geva. Takatumira mbava. Geva. Mbava. Geva. Mbava. Geva. Geva. Matoti. Urumende yembava tiri kutongwa negeva. Mbava. Toti. Takatumira. From bad to worse, tishiva kuna baba bona. Unogona ona. Ndakambokuudzai kuti ukaona kangoma kakunyanyoririsa, ziva kuti kakuda kubvaruka, kakuda kuparuka, nekuti zvaakuitwa nevakomana ava. Murovero wavakuita uyu unonzi kamurovero kekupedzisira. Zvimwe zvese tingaite zvedu, mafanizi ese tingaite hedu, but God murume mukuru wekumusoro uko, muchinda werugare, haatukwe, haasekwe, haanyombwe. Ngatitukanei zvedu pano pasi, ngatiitiranei zvese zvatinoita, but kuzotamba nezwi raMwari, kuzotamba nezita raMwari, ihombe iyoyo. Ihombe zvekutodaro. Panapa ndine ka short video clip kakuda kwashe Tagwirei. Ndasarenda zvangu inini. Vamwe ndo vakuzvito mukuru wemazuva vachizifananidza naMwari. Vamwe ndo vakuti vaMnangagwa ndiMwari. Ukanzwa Mnangagwa achitaura ziva kuti Mwari ataura. Vakutozviona kunge vari untouchable vakomana ava, simply because vane zvese zvavanofunga kuti vangade mukati mekurarama. Vakada kutorara vari kuDubai nhasi manheru vanotoflya voenda. Vakada kutenga dzimba vanongotenga, vakada kutenga mota vanotenga, vakada kuuraya vanhu vanongouraya, vakada kubhadhara vanhu kuti vavanamate vanongoita zvese izvozvo at any given time. Saka vakuzviona kunge vari untouchable, kunge vasingabatike. But let me tell you this video is going to be here kusvikira hameno. Vakomana, zvimwe zvese ngatitambei nazvo, but kwavakuenda vakomanawo ndo kumagumo. Ndambotaura kuti hazvidi muprofita izvi anouya achitaura kuti ndazoona zvakati very soon nezvavari kuita izvi, kufarisa kwavari kuita izvi. Mukuru wemazuva, ukanzwa Mnangagwa achitaura ziva kuti Mwari ataura, imagine munhu wacho ari kunzwaro. Right now tine vanhu vari kuchema simply because of vaMnangagwa. Tine vanhu vakarasikirwa nehama simply because of vaMnangagwa. Wozonzwa umwe munhu achitaura kuti hanzi ukanzwa Mnangagwa achitaura woziva kuti Mwari ndiye ataura. Amen. Pamwe I'm the one who's wrong, but chimboteerera iwo apa muzvinzwire mega kuti zviri kumbonyatsonzi chii. Ndinozwa vamwe vachituka vaMnangagwa. Uri shura Jesu, nekuti mumuromo mavo ndo munobva mablessings enyika ino. vaMnangagwa vachitaura moziva Mwari ataura. Hanzi ukanzwa vaMnangagwa vachitaura moziva kuti Mwari vataura. Mumuromo mavaMnangagwa ndo mune mablessings enyika ino. Handina hangu mashoko akawanda ekutaura, ndo zvanga ndangoya kuti ndikuratidzei zvamanje. Zita rangu ndinonzi DJ Holy, but just watch the space zvavakuita vakomana ava. Wiki neuchivhaya kuzviti mukuru wemazuva, uyo ari kuitawo zvake, uyo ari kuitawo zvake. Vakusvika kwekupedzisira, kangoma kakurira kekupedzisira. Ndonyanga ndangoya nayo. Just a quick update as for DJ Holy and the rest of the crew behind the scenes to inspire for now. Let's meet in the next video.